Vakumbira Chiwara, ndine makore 45, kumusha ndinobva kwaGutu kwaChiwara. Pari zvino ndiri kurarama ndiri munzvimbo yeHope muguta reHarare. Kuti pese pandagara, pese pandasvika, ndinogona kungotanga kunongedzwa mhosva dzandisingazivi. Chero ndisina chandaita, chero pasina pandau, chero ndichifamba munzira, ndinogona kutongonongedzwa chero kunzi mbavha. Saka handichazivi nekuti pese pandagara ndofunga panguva ino ndiri muHarare ndagara padzimba dzinokwana kuita 4. Padzimba idzi ndiri kusangana nemachallenges ekuti ndinosangana pamwe nenyoka, pamwe inenge ida kupinda mumba ndoiuraya. Ndikaonawo mani kwedu toiti mani kwaKutu, vamwe vanoti mbambarise, dzinenge dziri mumba. Mamwe makonzo, mamwe acho makonzo anoti ndikabika chikafu anenge achipinda mumba achitanga kumhanya pandinenge ndichida kupakurira chikafu. Saka ipapo ndinenge ndisingazivi kuti makonzo kana kuti saka panguva yacho unogona kutenga mushonga uchiti uri kuuraya. Asi wauraya makonzo kana kuti panozongogona kungoita kamutauro kekungoita as if pane mhosva yandakapara. Saka iye zvino handichazivi. Sepanguva ino pamusha wandigere, panguva ino mukati mezuva ranhasi, ndiri kutonongedzerwawo ndine nyoka yangu iri kuitira tsvina mumapoto aLand Road. Ndine zvandakacherera pamusha pake, ende ari kundinongedza kuti ndakauraya mhuka dzaitenderera pamusha apa, imhuka dzaMwari, ende handina rudo. Saka rudo rwacho handizivi kuti munyama kana kuti chii. Pese pandafamba ike ino handichakwanisi chero kukumbira mumba memunhu, chero kukumbira sauti inovava handikwanisi. Konzo ndinodeisocha kuti pamwe ndikati ndokumbirawo ndakutofambwa nini kunzi vakazotora chinhu changu. Chero kuti ndigare paruzhinji handikwanisi, ndinogara ndiri ndega. Nyange ndabuda ndita zvandiri kuita, pandinodzoka ndinozvivharira mumba mangu. Handikwanisi kuita nyaya chero nemunhu. Chandinokwanisa imamuka sei mapera sei zvakakwana zvakadaro. Hongu ndaingobva zvakangofanana kudaro, especially ndofunga dzimba 2 dzandakapedzisira kubva ndichizosvika pandiri nhasi. Ndakatozombenge ndafunga kuti nditakure zvinhu zvacho ndinokanda mvura muna unyani ndive ndichifamba nenzira. Nekuti kurasa midziyo yacho kuti ndine zvamufamba nenzira makachikonzero ndinoremera, ndinokundikana. Handisi kuti chiri munyama ijabwa. Pamwe pacho unenge uchirumwa uri mumba memunhu, haukwanisi kunongedza munhu kuti ndarumwa, nekuti munhu unenge usingazivi chinenge chichikuruma, iye nomuviri wangu unorumwa. Saka ndaneta nekutenderera kuvabatsira, ndokuona kuti ndikabuda ndichienda kumubatsira kutanga kurumwa muviri wangu. Pambiri dzandakapedzisira nchizoya pandiri nhasi, nyoka dzaindaisangana nadzo ine ndaidziuraya. Chero mambambarizi aya aipinda mumba ndaimaonera mumba ndisingazivi kuti apinda nepaya. Saka ini ndaingourayawo semhuka yawaona, ndichibvunzawo vamwe kuti mbambarize, vamwe vachipa inobuda kana kwapisa. Saka ungapikise kuti nekuti unenge usingazivi. Makonzo unenge ungoti wegonzo nekuti mhuka inogara mumba. Ipapo inini handingakwanisi kupupura nekuti chero tsvina yacho kuvati ndiratidzewo tsvina havandiratidzi, vanongotaura vakundinongedza vakundichingita kure mitumbi yangu ndiri kuzopamba pavo. Saka ini kuti ndizoziva handizivi. Pamwe ndakatombovabvunza ndokumbirawo tsvina yacho kusvika ndaikanda mumba menyu, saka handizivi. Musha nemusha une zvawo, dzinza nedzinza rine zvaro, hapana musha usina zvawo. Saka handingakwanisi kusimudza vanhu vemusha kuti sezvo mandinongedza ngatifambei. Ivo dei vaiva vanditi regai tifambe nekuti nyoka yenyu ndaigona kufamba navo. Handisati ndawana kuti ndiende nekuti handisati ndaziva kuti zvakamira sei, asi ndichiri kutsvaga kuti ndione kuti ndoenda divi ripi. Zviri kutoitika zvakanyanya zvekuti nditaure handizivi. Zvakafanana nemusi iwoyo wandakazoshedzwa ndichiudzwa zvenyoka iyi, ndichiudzwa nezvemapoto. Ndanga ndichitori musituation panguva yacho ndichiratidza kuti ndofunga ndichifamba mumugwagwa zvanga zvakandiomera kuti nditenderere ndichihonga vericycles handiri munhongerera izvi ndichiwana kuti ndirarame. Handina kwandinokwanisa kushanda nekuti ndikanoshandira munhu handina chandinopiwa. Ndogona kubva futi ndakunongedzawo kuti makaba makaita sei. Saka handikwanisi kushanda pamunhu kana pakambani. Makachikonzero handizivi kuti munyama yacho chirudziro. Ndaneta nekushandirawo mahara.